Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Zvinonzi chakafukidza dzimba matenga. Vanhu kana vachifamba haumbozive matambudziko avanenge vachisangana nawo. Muzuva ranhasi tine mhuri yatasangana nayo yabva uko kurushinga ine matambudziko airi kutsanangura kuti isusu takanotorawo mushonga tichiti tiri kutsigisa musha tisiri kuziva kuti tava kukoromora matambudziko mazhinji. Muzuva ranhasi baba vanoti vane zvinhu zviri kuvafamba mukati menyama yavo. Vana havasi kukwanisa kubatawo vana vavanoti vavo nekuti vanenge vachingosvodza pamuviri. Kana vari vana vakomana vari kutadza futi kuroora kana kugara mudzimba. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere, ndichiti regai tigare pasi nemhuri iyi ititsanangurire kuti zvii zviri kutora nzvimbo mukati memusha wavo. Vazimbewa makasimba here? Tinani makati zvenyu. Aiwa, tiri nani. Kuri sei kurushinga? Aiwa, kurushinga kuri nani. Aiwa, tinotenda. Kanjani zuva? Zuva ririko nenzara ndo iriko yakanyanya. Ko manje iye mhuka, mombe nezvimwe zvepamba zvichiri kuwana chikafu here nguva ine? Mombe dziri kuwana chikafu nemvura dzinayo. Asi chatangotyiraiko zvinomapere. Zvomamwe akutovingwa nei. Arikutovingawo mhuka. Kuvinga mhuka zvipuka mumusha. Izviro kwazvo. Zvakaoma. Aiwa, tinonamata kuti gore rino mvura inonaya. Ndizvo. Vazimbeva ndaona matitsvaga mukati inini ndine matambudziko andiri kusangana nawo nemhuri yangu. Regai ndimbokutsvagaiwo ndikunyaururei matambudziko atiri kusangana nawo. Tingati vazimbeva nyaya tichitarisa senyaya iri kuafekta mhuri yese. Mhuri yenyu imimi yakamira sei? Mhuri yangu pakutanga ndinoreva kuti mune vana vangani, vazukuru, zvakamira sei? Ini ndina vana 10. Vasikana vatanhatu, vakomana vana. Pavakomana vasikana vatanhatu. Ndinoti ndo vese ndo varipo pari zvino. Vakamira vakadaro. Ndizvozvo. Sekuru, matambudziko amuri kusangana nawo pazuva ranhasi chii chakaitika kutanga? Ndinoti pakutanga zvakatangira ini kwandiri ini baba. Zvakatanga zvinhu zvinofa zvaifamba mukati menyama dzangu. Zvaifamba mukati menyama dzangu izvi. Imimi ndichinzwa munonzi makasumuka netsoka dzenyu. Handiti muchienda kunotsvaga rubatsiro. Musati maenda kunotsvagwa rubatsiro, chii chaitika mukati memhuri? Mukati memhuri umu ndingangoti zvinhu zvakanga zviri zvamadziteteguru edu zvataiona zvaingeitwa ona madziteteguru edu. Ndichingofunga kuti ndikangonozviitawo izvozvo ndinogona kuzogarawo zvakanaka zvisina dambudziko. Ndizvozvo. Sekutaura kwamuri kuita kuti zvinhu zvaiitwa nemadzitateguru edu vaiita sei zvamakati rega ndimbozviitawo? Vaisinotsvaka hoko dzavaisa kumhenduro kwedzimba ndingangoti kumiganhu yemushamu yaunenge wakagara. Vairovera hoko kurovera hoko vachiitira havo kuti musha waudi ugarike vasava nevatambudziko kana kuti varove vanozopinda mumusha imomo. Ndo nyaya dzanga dziriko. Imimi sekuru muchizofunga kuti rega ndiitewo zvaitwa nemadzitateguru angu zvokuti vainotora hoko dzekuchengetedza pamusha. Pane matambudziko here mamwe amaisangana nawo zvichida sekutaura kwamaita kuti varove vasapinde muchivanze kana kuti pane uroyi here hwaiitika mukati memhuri yenyu? Uroyi ipapo hwanga husati hwavapo. Asingoti sezvinhu zvatanga achiona tingoti takaifunga zvinotodzivirira kuti zvisaitika pamba. Ndizvozvo. Ndokungofungawo kwangu kwandakangofungawo kuti rekaingoitawo zvaita madziteteguru edu zvinhu kuti zvisaitika. Tabva ipapo sekuru, makazoita sei kuti mubatsirike muwane hoko idzi dzekudzivirira pachivanze penyu? Zvandakazoita manje ndakazosangana neshamwari yangu seni ndiri mupurisa waSabhu. Aidawo mindawo kubhuku rokwamuzarabani. Saka ndini ndaifamba naye ndinotaridza kuti pakufamba kwataita ndopataifamba tichitaurirana pamusoro pokuti ko munhu angaita sei kuti agowana
zvakaita sana huko idzodzo ndopaizonondorondedzera kuti munenge unogona kuzouya kumba ndogona kugadzirira chi huko idzodzo dzonoisuta pamba pako. Ndobva ndazoenda kuya kumba kuyako ndobva zuva rokutanga rechipiri racho nderakazonondipa chi mushonga wacho. Ndobva tazotakurana makuseni iwawo ndobva tazoenda kumba kwangu ndobva takasanosangana nemhuri yangu naamai. Tasvika ikoko ndobva tatsanangurirana naamai. Amai vakamboti aiwa inini ndiri munamati handifariri chi mishonga kuti ive pamba. Ndikati aiwa inini zvamunonamata izvi zvinhu zvinongodzivirira apa hausi mushonga wekutoti ungatotikanganisa kugara. Iwo ko dzaingosiitwa namadziteteguru edu tangoti regai tingozviitawo sezvaiitwa navakuru vedu. Tiri ipapo baba, chakaita kuti imimi musumuke sasamusha musina kumbonyeurirana naadzimai venyu kuti inini ndafunga kuti ndinotsvagawo mushonga yekudzivirira pachivanze pedu chii, sekutaura kwamuri kuita kuti mauya neshamwari yenyu yauya kuzogadzira pamba, vadzimai vakatangawo kupenga vachiti aiwa inini ndinonamata handidi zvemushonga. Sevanhurume ndakangozvikudzawo ndobva ndangositi regai ndingozviitawo sezvaizvo ndiri baba, izvo ndisingatozviti kuti ubaba uhu mangwana rino zvinondipandukira. Ndo nyaya dzakaitika. Ko vana zvichida pamwe vana vakomana nekuti nhasi mukanzi mapfuura ndo vamunenge masira vakunzi ndo vana baba, makanga mavaudza here kuti ndo matanho andauda kutora kuti tigadzire pamusha wedu? Pakutanga navasati ndavaudza, asi pakuzouya kwatakaita nen'anga ivo vana vakanga varipo ndo vakazodzidziswa kuti nen'anga yeka michita isu muchere makomba makadai inotora kuti vese vana vakanga varipo. Asi vamwe semukomana mukuru wandinaye akanga asipo ipapo, akanga ari kwakanga aenda namumwe musikana akanga asipo ipapo, akanga aroho zvake akaana kunge ari ipapo, asi vamwe vese vakanga vari ipapo. Kunzwisisa kwandinoita sekuru panoitwa zvinhu zvechivanhu, especially zvekunzi tiri kugadzira misha, tiri kuita sei, pari kuroverwa huko chichi, hamuna here mhiko dzamakapiwa kunzi mushure mekunge taita zvatiri kuita pamusha unoyu hatidi kuti muzoita chakati kana kuti chakati? Ndingati pamhiko haana kutisiyira mhiko, akangoti imi munotemererwai muviri menyu mugotemererawo navana venyu. Asi kuvana vakazoramba kutemererwa, ini ndindakazotemererwa ndega kutemererwa mushonga iwoyo. Namai vakaramba havana kuda kutemererwa mushonga. Tabva ipapo baba, musha wagadzirwa, chii chakazotora nzvimbo? Musha wagadzirwa kudaro zvinhu zvakachitanga kushuya kwandiri zvichifamba mukati menyama dzangu. Pazvakatanga kuchifamba mukati menyama dzangu ndo pandakarara kuhope. Hope dzonitaura kuti pazvinhu zvose zviri kufamba ndingatoti nomusoro kufungwa mama kuti munhu akudini akupenga. Asi kufunga kwachona kupenga kwachona kwake ngoti kupenga kwako ngoti kufunga ndinofunga, asi kuti ndizvina kuti ndinopenga zvachindiramza kuti ndinopenga uku ko zvindichitaridzawo zvichinzwa zvinhu zvinibaya ndo pandakarara kuhope zvonitaura kuti aiwa chigadzira waya ukweshere waya ipinzi ugozvibaya paurwere hwauinaho. Ndapedza pakuzvibaya baba ndoramba ndichiropiwa kuhope ikanzi aiwa waya yako inokukwadza chishandisa nareti ndo yandakaya kuchishandisa manje. Panareti apa yakazopedzisira yakuchonzi waya nareti iyo inozopedzisira yakuita chihwere, saka iwe chishandisa minzwa ndo yandakapedzisira ndakuchishandisa minzwa iyoyo. Ndanzwa muri kutsanangura sekuru muchiti mainzwa zvinhu zvaifamba mukati menyu, muchipa semufananidzo mainzwa kunge chii chiri kufamba uye chaifamba pai? Ndingangoti zvinhu zvaifamba, ndingangoti sezvizvi zvamanoona zvinhu zveblack izvi zvinhu zvandakatobaya izvozvi ndaitozvibaya zvinhu izvi zveblack zvinotofamba kubva kugumbo zvichiuya pamakumbo ese akaita sawawo ese ndakazvibaya zvinhu zvese ndaizvibaya zvinhu zvandaibaya izvizvi kuzama rako zvizoita maronda iwawa zvese zvichisumuka zvichiuya kugumbo kunoku
zvese zvisumuka zvinosumuka zvese zvinouya pana pabva zvosumuka pano pachibva zvosumuka zouya pano pahurwa zvinosumuka ndio zvaipedzisira manje zvonoumba gumba richakwanisi kudini kufamba sindakandaizotora zvinhu zviya ndichizvibaya mwiri wangu wese nemabhulekesi amunoona ese ndaizvibaya zvese zvinhu izvozvo ndo zvaikonzeresa kuti ndidzimba wese muviri wese ndichikwira zvinosvika nokumusoro mumusoro zvaiwena zvaikwirana pano zvakwirana pano zvopinda musoro zvonosunga kufungwa zvobvapo zvonoya mumaziso maziso awa ndimwe nguva aitafanira singachanyatsi kuona ndo zvinhu zvacho izvozvo. Mubvunzo wangu sekuru ndanga ndichiti inini zvichida munhu ukananirwa nemasoso unonzwa kuti aya masoso ari kundifamba kana kuti gonzo rinenge ramayani patsoka pangu. Imimi mumwiri wenyu mainzwa kunge muri kufambwa nei, masoso here, gonzo here, kana kuti chii chamainzwa kuti chinenge chiri kufamba munyama dzenyu? Chinhu chacho chaingofamba chichijunga fanika chinhu sekanera tikanojunga kachijunga zvese zvaingoti zvikabva zvaive zvakati wande zvitojunga asi zvaita kunge chii? ndingangoti zvinhu zvaibaya kunge kubaya ndingangoti kunana tsono iko zvaisvikawo patsuba kunobaya kuti zviita tsono zviya asi kutsona zvazinga zvinyanya kusvika ikoko zvaizongozonogumira kungotiwo zvingofanana naizvozvo asi zvazinga zvinonyanya kunobaya saizvozvo asi pakuzonofamba ndio zvaikonzera kuti ndisanyatso kufamba musha ndizvozvo. Aya matambudziko amaisangana nawo sekuru ko kuna adzimai nekuvana vaisanganawo nei? Adzimai ndo vakatotevera vechipiri. Adzimai vakazoti vachienda kumunda ndo pavakazonosangana ne vakango ndokubva vatsemuka vakaita sei vakagumbuka vakaita sana kugumbuka nedombo pavakazama kurovera padombo paya ndobva vadona pakudona kwayawa havana kuzva kuti vakadonhera vakarova dombo here kauchicha kvadona ndobva vatsemuka padhuze panosangana nechiziso ichi ndopavakatanga kutsemuka ipapo ndongavati vakatanga kutombofamba hakusvika kumba vasvika kumba kuya ndopazvakatanga kutowetsa wese gumbo riya ndokutaura achitanga kuzimba. Kuvana uku ndingangoti sokuvana uku ndokwakaita kuvana nyaya kuvakomana uku panyaya dzekuedza mbereko idzi tanga tisingachanyatsi kushanda musi kuvakomana uku tobvapo toenda kuvasikana uku pakazoitawo vamwe vasikana vakazobata pamuviri vana vavo vanenge pakunobereka ma5 months vana vavo vakudini vakuparara vakuzvara vana vavo vakafa. Sekuru chii chiratidzo chakakuratidzai kuti panenge paita dambudziko apa mushure mekunge izvi zvatanga kuitika? Ndakanangana nevana nekuti mimba dzinozikanwa kunzi dzinogona kubva, mbereko inogona kunetsa kana vanhu vachigarisana. Imimi pamakazoti sababa I think izvi zvinhu zvandakabata zvakukonzeresa matambudziko aya, chii chiratidzo chamakanga maona kana kuti vana here vakasumuka vakati baba tarisai muone mbereko dzedu dziri kunetsa, kuroora chaiko tiri kushaya mbereko? Nyaya dzakanyanya kuvadzanyanya kutisumudza ndingangoti pakutanga chaiva chakuti pazotanga ndizvonyatsa kubuda zvakanaka ndakanga ndini mupinda chechi yamabasa aapostoli. Pandakapinda muchechi yamabasa aapostoli takwira gomo mamuna vaprofita ndobva vantaura kuti aiwe mudhara wavo unezvikwambo iwe mudhara unezvikwambo iwe ndokushaya kuti ndine chikwambo izvo waicha munondiri nechikwambo ndobva ndadii muchechi medu ndobva topinda chechi nani tesina amai tinokwira gomo ndizvozvo tichikwira gomo ndizvozvo tangopedza kunokwira gomo taingotaurirwa saizvozvo tikati zviri nani timbodini timbofamba ndizvozvo naamai ndopatakasumuka tikazosangana nemwe ng'angawo yakanga iri kwachomutukutu. Tasvika kuchomutukutu kuya ndopatakazorondedzerwa nyaya yakati yatakazogutsikana nayo kuti izviro kwazvo zvinhu izvi ndezvezvikwambo. Takaenda pang'anga iyi pamuprofita uyu, profita akatitsanangurira kuti kuno murume ane heti yomurara, ane heti, ane sheti ine yegreen ine tumutsetse iri yakada kuti yellow trouser yake. Pakutsanangura ikoko ndingangorera nyingokupedzerai nguva, nyaya iyi ndiye murume unonzi Masanguzi, ndiye munhu kwamakatora musangano ndikati zviro kwazvo handina kupikisana nyaya iyo. Ndobva tasvidzokera kumba. Tadzokera kumba
takagara azvinhu zvakaramba zvidini zvingoitika pakugara zvichiitika uku havana mai vakazoti baba ndadanana nabhudhigu ndambokumbira ndiuye kuHarare vanoda kumbonoti vafambi vaone kuti chii chiri kuitika pakufamba kwavakaitawo vachienda kuHarare vakasvika chingotsanangurirwa saizvozvo pakutsanangurirwa kwasaizvozvo ini kuona ngachidini ndichifamba amai kuzoti vachidzokawo kuno vachidzoka kumba vakaona kuti uko hakuchagariki uku musha hakuchagariki takapedza mwedzi ndingati gore rese amai havana kuuya atoti mai ndogara ndisingaoni mudzimai ndakatukana naye here inyaya yeurwerei haregai ndichidini ndichifambawo se ndikufa ndatendererawo ndobva ndafamba ndobva ndakuramba ndichingobatwa nenyaya idzodzo ndobva ndazoenda kwavakanga vari vese kwavakanga kuno vaprofita vakanga variko ndobva ndasvika ikoko vaprofita vachibva vanditsanangurira kuti nyaya iyi mukasaitsimbirira nyaya iyi kuti igadziriswe nyaya iyi yokuti mudzokere kuti kumuranda rume wamakanhingira wamakatora mushonga uyu handiona muchapenyu pachatoparara ndizvozvo muchifamba sekuru vaprofita vese vamuri kufambira vari kubata nhau iyi kozambuko vaisha here kuti vopedza kana kuti voganhura sei dambudziko rakanga rakuwirai pamusha rimwe zambuko vaindipa remvura rimwe zambuko vaindipa nekuti nyanyo remvura nekunokusha pamba nekunocherawo zvimwe zvemvuramvurawo zvemhiko dzavo dzezvemvura asi nekuti kubva kumakore ese kusvika gore rinori 2003 zvakanga zvichingodzokera kumashure asi pagore rinori ndiro randakazoona kuti zvinenge zvakuti asi zvodzoka zviita zviri nani nekuinda kuvaprofita kwandakazoshandira kwakatanga vana vakasvikawo vakanobatawo kwanga kwaendawo amai ndokunovaona vachitapanikasiwa zvinenge zviri nani ndobva ndidana vakati baba chimboyambosanganawo navandosangana nawo kuroko ndobva ndasvikawo ikoko ndobva ndasvika iko ndobva ndatarirwawo saizvozvo zvikanzi baba makatemererwa minini makatemererwa kumusana uku kumusana kwamakatemererwa uku ndokune zvinhu zvizhinji zviri kunetsai taakuda kuchibvisa zvinhu zviri pamusha penyu pamusana penyu tinyako tikati tiinde iko zvinhu dzimwe nguva nogona kukurambirai imongoramba muchingodzimikara rikatitengeta mukubvisai zvimwe zvatinokwanisa mukubvisai zviri pamuri ndobva vaparapara zviri kumusana zvese zviri zvinhu zvimwe zvandakatemerewa ndovapara kudaro ndobva vachiti aiwa zvotoita manje nyaya iyi imi chiindai kumba munogara kumba isu tichazouya nezuva redu ratinenge tazopiwa kumweya kuti tichiuya ikoko tikuzosvika tosangana nani namasanguzi kuti tione kuti angakukwanisai kukubvisai zvinhu zvaakaisa here munyama menyu nezvaakaisa kumba kwenyu taita saizvozvo ndakaenda kumba kunogara ndakavamirirawo vana ndizvozvo vakazouya here asi vana ndopa vakazouya vauya vana kudaro ndopa vakati aiwa regai timboita chimwe chikamu chokuti timbogadzira zvepamba vijana tisati tanoona asi mangwana makuseni tichamuka tichidini chimbonoona iye masangudzo acho ndobva vaita zvavakaitawo zvepamba kuitira kuti sevanhu vanosvikawo nezvinhu zvakaita saizvozvo kudzivirirawo zvavo kuti ivo vasapindawo matambudziko tiri ipapo sekuru mafamba mese mamafamba muri kuudzwa nhau imwe chete yekuti mune zvinhu zvamakapiwa namasanguza chii chakakuremerai kuti musumuke munotaura nasawira wenyu masanguza kuti shamwari zvinhu zvawakandipa zvezve zvinenge zvane matambudziko azvaanazvo nyaya yakanyanya kundiremera ndeyekuti dzimwe nguva ndingangoenda ndega dzimwe nguva unoziva munhu ukanga wakaita chinhu chako chikakunge haazobvumi nokuti chinhu chava chihombe chisingachakwanisi kuti munhu azobvuma ndikati ndingazovanawo mumwe wandinaye agovasapota unondisapota wokuti ndasvikawo pano munhu andipindura zvinoti zvinoti tanga tasiyira pekuti maprofita amanga matora anga ati regai timbogadzirira kuti tinosangana nedambudziko riri mukati memusha vabva ipapo vakazoita sei pavakasvika ipapo pavakazouya kumba ndopavakasvika kumba ndobva
taviri hwao takavata tiripo chisaminamato vachisaminamato yavo vachisaminamato yavo musaminamato yavo kudzivirirawo kuti ugwere hwavo usati usavabatawo. Zvikanzi makuseni tichamukawo tinodini tichinoona Masanguzi vacho. Takazomuka makuseni ndobva taenda kwaVamasanguzi. Takasvika paVamasanguzi vana vavo vakomana varipo naye Masanguzi vacho naamai vavo mudzimai wavo vakanga ari ipapo. Tasvika ipapo vakomana vakachitanga kuchitaura kuti baba muchiona tisvika panapa tada kuti baba vedu ava vari kurwara urwere hwavo hwavatambudza. Tachikukumbira kuti dei macho vabatsirawo sezvo ndinozva kuti muri n'anga mambovabatsira mavabvisa zvinhu zviri munyama mavo kuitira kuti vawanewo mafambiro sezvo vachitiwo zvinhu vakazwanirawo kuno. Ndovakatangira kuchinga mudhara vakuramba nyaya vana vakatanga kuchigamawo nyaya yavakanga vasingazivi kuti nyaya yakabva uye zvafamba sei. Vana vakatanga kuchishatirwa baba kuti vachiwanawo nyaya yekubvuma manje vakushawo nyaya yavana kuti dzimwe nguva humwe ndingabvuma hangu asi vana ava vanogona kudi kusara vazondipandukira. Tasvika ipapo kusvika kwatakaita ipapo pakasvikawo sandiwo vakanga vari sabhuku pakazosvikawo vana vakanga vadanowo paine musangano vakanga vati vaitiwo ipapo. Zvikanzi aiwa zvezvo pane musangano wangu uri panapa vana baba imi chidzokerai tozoya tonyatsokutaurirana mambo ndichanyatsokuona kuti ndichazopindurana sei chimbodzokerai mozodzokazve. Vamasanguza vakuramba sekuru handiti tisati tatarisa zvokuti vana vapindira mukati menyaya yavanga vasiri kuziva vairamba vachiti chii? Kuramba kwavo vakati ini ndakauya Josias nababa vake ndivo akauya vachiti ndivati ndivagadzire zvinhu zviri kuvanetsa mumakumbo mavo. Idzi nyaya dzakanga dzatova dzenhema. Josias wacho ndambosvika navo kumba ikoko zvotora kuti munhu akanga dzava medzi dzokutsvaka kubvuma nyaya yavo nechikiribidi tisiri dzo nzira dzatakapanana mushonga nadzo. Ngatidzokerei pakuti manzi tozodzoka tonyatsotaurirana mazodzokera zvakafamba sei? Tazodzokera takadzokera kumba kwedu ndobva tagara tamirirawo nguva yekutiwo pavachapedza musangano wavo nevana vavo vebhuku ravo panguva dzatichazodzokera tichadzokera tichizonotaura navo. Takagara hedu kumba timbotsvakawo zvechikafu tobva tapuwa chikafu tobva ndobva tazodzokera negurupu zera takanga tinaro riya takadzokera futi ikoko. Tadzokera ipapo ndobva tatsanangurana navo kuti amara baba vazodini varamba ndobva tachiti kuti nyaya iyi vana vakanga varamba vachingochinga zvisaizvozvo. Ndikati aiwa zvitori nani ndichibuda pachena zvizere kuti ndichivaudza kuti baba ndimi makani pamushonga mazuva egore rinoti mushonga uyu makani tiri vaviri ndikazotakurana tese kusvika tazosvika kumba kwedu tichitondera baba pakatanga matambudziko aya nepamakanopiwa mushonga panga pani nguva yakareba sei? 2005 kuma 23 ndiyatazoenda 2023. Alright. Ngatiendedu mberi kutsanangura kwamanga muchiti. Saka tasvika kudaro ndikati ini zviri nari kuti nditsanangure zviro kwazvo pamusoro pababa. Baba makati pamushonga igore ra 2005 ndiwe pamakandipa mushonga uyu. Baba vari kuramba saizvozvo pakuramba ivo ndikati baba takatakurana tese tikaenda kumba ndobva tanosangana navana vangu mungavadzidzisa kuti vana chiitai so munochera makomba muchikanda mushonga uyu mumakomba imo muchivhara mozopedzisira motemerana nababa movatemera asi kuvana vakaramba chivatsanangura saizvozvo. Mai vakapenga zviro kwazvo ndichivatsanangura zve saizvozvo. Baba vakaramba chingoramba saizvozvo ndobva tati zvikanzi nyaya yenyu iri handigamuchiri nyaya yenyu nyaya iyo handisi kuida. Tobva tasumuka
zvakanaka naka pakusimuka kwedu takasimukawo zvakanaka tikati varume baba varamba kutigadzira nyaya hende hedu kumba kwedu vatasimuka kumuteva taenda kumba kwedu vakomana vakati aiwa ina achadzokeri vakomana vakati aisa achadzokeri sure nebasa redu takushita basa redu rati tainga pana kuti tigadzire chi zvinhu zvirege kuri kunetsera vana vari pano tingangoti ndopavakachitanga manje kuchigadzira pamba ndovagadzira pamba vagadzira pamba apo vakavakomana vakadini zvaro uri kudzoka vakadzokera sawa vadzokera kudaro baba vakazogaya fungwa manje zokuti aiwa vanhu havandipuma chi uroyi zvavandipuma uroyi ndobva chinyaya yangu iyi ndakutengesa ng'ombe ndakushinda kwamambo ndobva vatengesa ng'ombe iya ndobva vashinda kwamambo nyaya ndobva yasvika kwamambo kuyawo mambo vakati nyaya yenyu ndeyekuti imi makapuma uroyi nemurume uyu aserenzi mbeva zikanzi zikanzi alright ndobva ita dare paita padare kudaro ndobva taenda kudare kuyawo taenda kudare zikanzi nedare fambai ndinoda vaprofita vangani 3 vachifamba ndobva tabvumirwa zikanzi asi mangwana nemande munondimirira pai pajunction ndobva tichasangana chakutakurai toenda kusendinari kusendinari kuno imwe ng'anga yandakamboenda ndiinde ikoko pane kwaino zvandinoda kunogadzirwa hangu kusendinari azive kuti zvinenge zvakangonangana nemiwo imi munogona kuzosara muchitawo zvei ini zvangu zvapera musi wemande iwo ndobva takakwira takavamirira baba takavamirira kusvika panguva dzokuma past 9 ndobva tazoona mota dzakuchidzira chidzika kune musangano wakanga uri kwana mai mujuru wana mai munangaho ndobva taziva kuti nyaya yatokondo ya bishop mambo achawe nyaya yekuti havakutoenda kufunction yawo nomburisa takatapuwa ndobva achiti nyaya iyi hazvichatoiti isu ngatichidini ngatichitofamba kwatinoenda tinotsvaka zvatinofanira kuti tinde nharei kurushinga ndobva tichitanga kufamba kutsvaka mota zokushinda kurushinga takafamba kusvika kurushinga tasvika parushinga patownship tasvika parushinga paya zikanzi ngatichindaikwi kung'anga iri papo yandinoziva inini ndokwa takachinda kung'anga kuya ndokwa taswera tiri papo pazuva rovira penguva yake yakuti achishanda ndopakachiti nguva yangu yokuti basa randichishanda yakwana ndobva vachinopfeka zvinhu zvavo ndobva vachiuya ndobva vachirondedzera pakurondedzera kwedu komprofita kweng'angai vakati baba kureva imimi vamasanguza garai apa navazimbeva garai apa ndikutsanangurire nyaya yenyu ndobva vachanga kutsanangura manje nyaya iyi yakangowira kuna vamasanguza panyaya iyoyi baba ndimakatipa mushonga uyu mushonga uyu ndowapanukira chii kumba kwavaha ikarohwa neanawo ipapo pakutsanganangurwa kwazvo ipapo vakataurirwawo futi kuti nemiwo mukati memuviri menyu mune mapapu enyu ava nezvirwerewo futi serega kuputa foti ndobva tasumuka tikati haiyapera ndizvi hazvizvidizvi ndobva tasumuka ndobva tichidzokera kurushinga tadzokera kurushinga tanogara futi zikanzi nomupurisa wamambo handei kuzve kune mumwe ng'anga iri kokoko mukadzi wachina uri pano ndikati timubvunze kuti zvinoita here akatibvunza akadavira achiti zvinoita pandakasangana naye mukadzi iyeye akati hungu zvinoita apo vakambe vafungawo nyaya yekuti tiinde kui kumount darwen iyo baba ivavo vamasanguza tikati ngatimbomira timboitanga pane uyu wati tikozoya tobvunza kuti kunouya tokwanisa kuzoinda here ndobva tazoenda kung'anga iyoyo tazoenda kung'anga iyoyo patakasvika kung'anga ikoko takasvika zuva rakuda kunovira zvaro asi rakanga richiripo mukadzi uya akazoti munofamba nababa vangu ndiva muchatanga kufamba navo ini ndichatevera nehuku dzangu tasvika ikoko tikasvika ndokumbwa vagarira mbijana vakasara vosvikawo nguva yakanga ichiripo zvavo zikanzi ngachitotanga basa redu ndobva chitotanga basa redu vakati
zuva rata ndakangana zuva randireung'anga zuva ranhasi mwedzi wadini waderera asi takuchishandisa chiprofita senei ndiri muprofita murume wangu muprofita tochishandisa zvechiprofita ndobva vachitanga kushandisa zvechiprofita pachishandisa zvechiprofita izvozvo nyaya yakapinda futi kanzi imi chigara apa imi ndebva gara apa ndobva vatsanangurazve kanzi ava vamasangudzi nyaya dzamurifambira ndeinyaya dzamakapanana mushonga navazimbeva mushonga zvirokwazvo makapanana mushonga mukapa vazimbeva mushonga ndowapandukira vazimbeva ndobva masa izvozvo ndobva tabvapo tobva taenda hedu kutownship kanzi nyaya yenyu yapera chiinda henyu ndobva kuti murari pana handina pokuti murari ndobva tasumuka ndobva taenda kutownship ndobva tachanga kutirangana kuti tienda kune wechitatu kupi kwacho ndobva patakaenda kunodya pachikefa ipapa kanzi pane mumwe uri kumaundare anoitawo saizvozvo regai ndimufonerei ndobva atifonera amufonera kudai zvikanzi nguva yenyu iyi yamati vanhu vanoda kuuya kwamuri nguva yachona haichaiti nokuti zuva renyu ravira pakuti prasi zuva rokuti vachada chikafu nopokurara handipakwanisi nokuti nzvimbo yandinayo padiki asi makwana makuseni ngavauye zvavo tadaro takarara zvedu ngekuti asi baba vangu vachingohorawo zvavo kuhwiri hwavo vachingori navo ndobva tadi tanorarawo kuhazanziyani yomunyori yanhingiri yomupurisa wamambo ndobva tanorara hedu ikoko makuseni takamukazve vachingoti zvirwere hwangu ndine zvirwere chemararia mukadzi wanga aripo wanga ichinyirapawo zvake kati hai nyaya yatingaipinzi nezvede hatinei naye tine nyaya dzedu dzatodi dzatinofambira ndobva tasumuka ipapo dakati pachikafu chetenge chatakadya makuseni iwawo ndobva tasumuka tobva tadzokera futi kukefa kuyako tadzokera kuyako mhere wekuti vakomana vakafona sei iye mwana wamukomana akafonana nazvanzi dzake zvikanzi tirikuda kutsvaka kuenda kubhindura kune muprofita ari kubhindura kune n'anga iri kubhindura ndiye tirikuda kuti tiende zvikanzi akoma dii kuti muuye kuno kumukonde kune chechi iriko kuna vaprofita varipo vanogona kubatsira ipapo ndobva tadi tikati toenda here kuya kati ngatichienda iri kumukonde ndobva taenda kumukonde kuyako takamirirawo mota dzekumukonde dzakatinonokorawo takaendawo takasumukawo zuva ravakuvira mota dzaachingonetsa kuti tidzwane tasumuka ndobva tasumuka ndobva taenda pamukonde patownship tasvika patownship aya ndokubvunza kuti kunoitwa musangano nekupi ndobva vatirondedzera zvikanzi namai vako pashopi ipapo vakati aiwa ndinoenda nemi ndimonimirira timbotsvagira ndimbobikira vana vangu vechikafu zvikanzi koimiwo munowana uko chikafu hamuchiwani zvaidi kuti muchitsvaka pamunobikirawo chikafu chenyu mungatsvaka vanhu vangakubikirai ndobva tatsvaka vanhu kubikira ndobva vatibikira chikafu vangatogarawo ipapo ndobva tatsvaka chikafu ndobva tapuwa chikafu chedu ndobva tadya kudaro vana mai vaya vakazoti ngatishande hedu ndobva tachisumuka ndobva tichienda pamukonde paya tasvika pamukonde paya vakatigamuchirawo zvakanaka vatigamuchirawo takasvika ndokugarawo panguva yatakagara kusvikira nguva yavo yokutanga kwavo chechi yasvika vakutanga kwavo chechi vakazotidana pakutanga kuvamba kereke ravo nokuti vanhu vakanga vachiri vanyowani ndobva vaita munamato zvikanzi panguva ino yataita munamato wenowayo uko zvino tichaita munamato wedu muhomwe ndowatazodana vaprofita ndopachange pakushandiswa chiprofita chedu imi tangoti tingoita hedu munamato ndobva tadzokera kunodi patakagara ndobva tadzokera patatagara ndobva tagara kwakutosvika kuma3 ndopavakazonetera minamato yavo isanga takagara hedu kuvachita munamato yavo vachiparidzirana isanga tehedu kumunamato ndopavakazotera kuma3 taenda kuya kuma3 ndovazoti vamasanguzana vanyandoro uyai mugara apa ndopavakatagara ipapo ndobva tachitsanangurirwa ndovakazotsanangura zvizere kwazvakabva zvinhu zvachona pakutanga kwakaita zvinhu zvavo vakatangawo baba vaivang'anga kusvikira pakuva nechirwere
neshavi rave ribveni rakatara kutenga futi kusvikira vanotenga mushonga kwakanotenga kuMozambique kutsangurirwa kwese takapiwa ikoko ndovakatisanangura zvizere zikanzi baba ndozvamaka mushonga wamakazonipa murume uyu makapanana muri vaviri mapanana muri vaviri ndipo masumuka mazoenda kumba kwavo ndipo mazonotsanangurirana navana vava naamai asi ndinoona mai vakapenga vachiti aiwa zvinhu zvamaita izvi hazviiti ndiri munhu wechechi mazozviitirei asi nenyaya yekuti baba vangu achidawo havo hokoze kuti dei zvaitika ndo pakakonzeresa kuti zvinhu zva mushandiri pamba paanyandoro makashanda paanyandoro asi zvinhu zviya zvadini zvapanduka ndizvozvo. Baba ndichiverenga kunhu kwamatsanangura kutatu handiti zvinhu zvinenge zvanga zvachijeka manje kuti zveshuwa imimi vazimbeva kana kuti Nyandoro makasumuka mukanobatsirwa nani navamasanguza vakakupa izvo vakakupai zvinova zvapanduka. Muri ipapo mava nechokwadi uyezve nemupuresa wamambo aripo awitnessa kuti zveshuwa nezvinhu zvamakapiwa makachizova kuti here zvinhu zviya zviri kutaurwa izvizvi umbowo hwavepo chiyande unondibatsira vakatichi pakutsanangura ipapo inyaya yekutiti handiti vakatiti takabva kudare nyaya iyi yakafanira kuchidzokera zviti kudare ndizvozvo tisati ndokwatai zvinopuwa simba rokuti tidi tichiinda kwavari pakuchiinda koko takazosangana nomudhudhudhu pakukwira pakubva pedo watakaita kunhingiri ndo wakazokwira babava nomwana wavo ndobva atanga kutungamira isu ndo pakukwira kwatakazouya tikazofamba netsoka tibva ikoku tiisvikawo pakasenzi pacho tasvika pakasenzi paya takazosvika kwani pamunyori wamambo ndopatakazosvika ndobva tisanangura nyaya iyoyi ndobva ati chindisiyira ichi $20 sezvo muchidi nyaya iyi inongosvika ndoona nyaya iyi inenge yakangoshawo baba ndobva tadi tamusiyira $20 musande mozoya kudare mese nani mudhara pasande paya mudhara uyo haana kuzokwanisa kuti auye kudare vese navana vacho havana kuziva kudare dare sokukona kuya kwavakaita nenyaya zokufamba kwataita tiinawo dare rakati aiwa kukona kutoya kudare kwavatoita ndo vakazhiwa nedare saka hatina kuzokwanisa kuti tizotsanangurirana kuti ngatichindai tinodini chitibatsira kuti bvisa zvinhu izvi asi sekuti dare ndo rakanga rapa wanikati mutemo wekuti fambai kutatu muzodzoka madzoka sekuru havasisina kuya kudare havana here judgment yavakapa kuti iko zvino nenyaya yekuti baba ava vabatwa kunyangwawo vasina kuya kudare ngatichifamba ine gwara rakadai ipapo tsananguro chaiyo havanya kunyanya kuzonyajekerera asi isu yakangomirira kuti tidini tiinde kwavari asi hatina kuzokwanisa kuzoenda kwavari ndopakatanga mhirizhonga chii chakakonesa kuti muzodzokera kuna vamasanguza ava takabva nawo uku urwere hwavo hwakangoramba hwakangovabata vachirwara havana kumbozopora kubva ipapo havana kumbozopora kana kuti akanga BP here kana kuti changa chava chii changa chava kuna masanguza havana kuziva zvinavo havana kumbozopora kudzamarara takamirira urwere hwavo kuti vadini vapore vamasanguza kuzosvikirawo mavhiki maviri takangovamirira vamasanguza vakatozitisiya nesande yechipiri vazofa pasande yechipiri apa takangozooneka ndopatakangozoona vanhu vana vavo vakomana vouya kwatiri vakatanga kuenda kwasabhuku vasvika kwasabhuku ndokutora sabhuku vakamubata umu ndokutora mukadzi wasabhuku ndobva vamurova nemunzwa mukadzi wasabhuku kanzi iwewe sei uchingogarawo ndiwe unogarire chii nemurume wakadai ndobva vatora sabhuku ndobva vauya naye kwatiri kanzi handei kumba ndobva ndatanga kurohwa ndakatanga kurohwa mbama pakurohwa mbama ndakatanga kurohwa ndobva ndadhonzwa ndobva vanditsika gumbo ndobva ndatanga pakudonda kwandakambe ndaita nomudhudhu ndobva ndakatanga kuchiwedzera kusvimba handina kuzokwanisa kufamba
chikonzero chavaikurovera iyi vaikuroverei kwai handendi mauraya baba asi tasati taziva kuti chii chaitika tachingonzi handei gumba munotaridza kuti zvinhu zvamaita izvi mazviitirei isati takuziva kuti baba afa taingoti haa tasvika ikoko hatina kuzoina handa kuzoenda ikoko vakazotora shamu yandakandifamba nayo mudonzi wandakifamba nayo ndowakandirova kudzamara kuruoko rwangu wakatsuka hwese usuka kwese semunhu aizama kuvhika ndichivhika ndizama kuti usauya muviri vabva kundirova uri rudzidzo dzamara vazoti tosvika naye ngatimusendi ipapa vanhu vese vakanga vaungana muvhireji imomo vachiungana kuti vaone chii chiri kuroverwa vanyandoro chii chavari kuroverwa ndokati muri kurovera vanyandoro ndokatakanzi asi ngatisiye vanyandoro ngatitore sabhuku tinena sabhuku ndobva vakachitora sabhuku ndobva vachienda naye ndobva vasvikaone kumba kuyavo ndobva vasvikaone ponda sabhuku ndobva varova sabhuku ndobva varova sabhuku ndobva sabhuku anzo zama kunzenga ndobva vazitanga kuchitiza ndo yaitikawo mushure mekunge zviitiko izvi zvaitika zvokuti mabatwa uyezve sabhuku anova ziso ramambo abatwa ari kuroverwa kunzi ndimi makauraya baba vedu hamuna here kuzodzokera kuna mambo unoti mambo muchiona matambudziko aya ataifambira takafamba tikabata kuti zveshuwa vamasanguza ndo vane mishonga yavakatipa yavakuramba asi takamirira kuti vasimbe tigoona kuti gwara tofamba sei vabva vashaya mambo vakatiche ndingangoti nyaya iyi pane pandatoisira hangu vana vanga vatoona kuti baba ndokunzira kwavanga vachienda ndobva vachimanya kunomhangara futi kwani kwamambo ngoti kwai vakomana vaprofita vaya nevana vanyandoro ndo vakakonzera vakatora chidhaka ndobva vatora foni ndobva vatora pikicha nechimvuri chababa vedu ndo vakonzesa kuti baba vedu vadi vahwari apa vangasati vafa ndobva vaenda kwamambo ndobva ndadini ndadanwa futi kanzouya kudare pakudare gumbo rangu radini rara kudzimba maisi kuti ndichakwanisa kuti ndidi ndiendewo kudare kuyakuya handina kuzokwanisa kuenda kudare wakanga akuchienda kudare mwana wangu ndiakanga akuchienda kudare nenyaya yegumbo ndingangoti vaenda kudare kuyakuya mwana wangu ndo pavakazonopomerwa kuti ndimi makadi makauraya takuda chii vaprofita venyu vadzoke kana vadzoka ndo patichazotaura kuti nyaya yenyu inenge yakamira sei ndo pavakazodzoka ndokunopinda zve mwana wangu akazonosvika nokupinda futi navaprofita naivo kwamasanguzi asvika ndokubva mambo ati ndokubvunza zvikanzi ndingati nyaya yachona haina kunyanya kutongwa zvayo inyaya yakangotaurwawo ndokubva vangotaura mastatement wo asina kana zvino mastatement anozoda kuti achazotsanangurwawo nekuti mamwe handina nyaya yekuti dzama zvinoda mukomana kana akuchitsanangura ndiya yakutsanangura zvizere izvi zvimwe izvi ndezvakungoti ndakazopuwawo nomwana tsananguro idzi ndizvozvo asi imimi sababa matambudziko auya kupfurikidza nekuti imimi maifunga kuti muri kugonera mhuri ndeapi mashoko amunoda kusiya kumhuri yenyu nekuti musati masumuka netsoka dzenyu kuti ndoda kunotora hoko dzekusimbisa musha ndinovimba kuti pamusha panga pasina matambudziko anoti chino nechino asi zvakazotanga mushure mekunge mapiwa mishonga navamasanguza ndeapi mashoko amunoda kupa kumhuri yenyu andinoda kupa kumhuri yangu ndingangoti ruregerwa ndokumbira ruregerero kuvana vangu kuti basa randakabata iri harina kufadza vana vangu plus ndakapa matambudziko kuvana vangu neniwo ndokubva ndapinda futi mumatambudziko andinokumbira kuti de vana vangu mandibatsira mandiregererawo zvinhu zvindakazviita ndisingazivi zvakangoitikawo ndichingofungidzira kuti sezvinhu zvakanga achiitwa kumakare kare ndichingofunga kuti hoko idzi handina kumboziva kuti hoko idzi dzichatipandukira ndo ndachitikumbira kuvana vangu kuti de vana vangu mandiregererawo ndapinda munzirawo dzakanakawo senzira dzatafamba nadzo idzi kutira kuti mwari atibatsire ko kuna amai pozi ndanzwa muchitsanangura fushe muchiti amai vakatozopunzika vakatyoka gumbo kuburikidza nenyaya yemishonga iyi nhasi ruoko rwavo futi huno hauna nyatso kuita kwazvo ndokumbira kuti amai dei zvaikwanisika
vandikumbire vandibatsire vandiporuregerero panyaya dzandakaita idzi ndakapikisana navo ndisingazivi kuti ndiri kutokanganisa upenyu hwavo. Saka ndinokumbira kuti Mwari dei vavabatsira avasunungura vabva pamatambudziko iwayo. Aiwa, ndizvozvo sekuru makavabatsirawo here? Handisati ndavabatsirawo kule pane nyaya yandazokata pakuzotsanangura kwavaita nyaya yedu iyi yazosvika panyaya yekuti ava vapedza nyaya iyi vakazonzi ngavasaini. Pakusaina kwavo mukomana wangu akaramba kusaina, vakasaina chete vai ndiva profita, asi mwana wangu akaramba kuti ini handisaini nyaya yenhema. Inyaya dzenhema dzandiri kupomerwa idzi dzokuti ini ndinotora mushonga, takatora mumvuri wamasanguzi, haizvo handisaina, handisi kuda. Ndobva zvanyorwa mubhuku. Bhuku iri rakazoya nani, ini ndinakazosara kumba kwandakasara. Ava vana vakazosara vakauya kuno kubasa ravo, kuri kumusha yavo. Ndasara ikoko ndakazovingwa marume zuru nemapurisa amambo vachiti tatumwa namambo tinoda mombe 2 dzokuti tibhadharwa masanguzi vamakauraya. Ndikati inini yenyu handizivi purasi ini handina mombe ndedzaamai. Mombe kuti dzakasiyirwani, dzakasiyirwa vatumbura ndivakasiyirwa mombe idzi. Zikanzi aiwa izvo zvezomai ndiwo muridzi wembaka ndivangufanana newe, handi unotipa ngombe. Ndakazama kumbopikisana navo, kanzi handisumuka, sumuka handi toenda kwamasanguzi kwatumbura, handi kwatumbura kwacho anotaridza ngombe dzacho. Ndobva tasvika kuya ndobva tataurira vatumbura vakati ini mombe inini ndakasiyirwa naye nomudzimai wava, ava ngombe dzavo dzakadini dzakapera vasina mombe. Zikanzi aiwa isi tinoda kuti imimi ndimakasiyirwa idzi ngombe ndedzokumba kwani kwavazimbera, tipe ngombe dzacho, titaridze ngombe dzacho. Ndobva ndati ngombe dziya dzati dzanotsvakwa ndobva dzauya, ndobva tavataridza ngombe dzacho. Pamombe idzi ndopanga pashota imwe ngombe. Zikanzi imwe ngombe haipo. Zikanzi itsvakei ngombe iyo idi iuyi. Ndobva yatsvaka ngombe iya ndobva yauya. Ndobva vada kuti vaida kutora vatora dhonza iroro. Ndikati zvamatora dhonza iri chirega kutibata dzimwe ngombe, sezvo nyaya iriyo ini nyaya dzenye handinyatsi kuziva. Mwana unoziva nezonyaya idzi kai hapo izvi makondimanikidza kuti ndidi mutore zvinhu. Zikanzi hai kana unozozviona kwamambo, nyaya idzi munozozivisa kwamambo, zinyaya idzi handidi, hazvine isi tatumwa izvo, tatumwa namambo. Ndobva vatora dhonza nemhou. Ndikati kumadi kundisira henyu ngombe, saka munoti ndori manei zvamunotora ngombe idzodzo idzi. Dzimwe ngombe idzi ndogona kuti ngombe ndedzaamai, ini ndogona kuzovatsvakira hangu imwe ngombe yacho, imwe ndokutsvakira imwe kana ndati ndaiwana ndozokupai. Havakaramba vapikisana. Zikanzi kana uchida kuti uzokumbira ngombe idzi unouya kokumba kwamasanguza. Ndikati handigoya kumba kwamasanguza, orit ndiri uya kumba kwamasanguza. Ndobva ndasvika kudariro rigere vanhu. Zikanzi munoenda nani wamunoenda nayo kwamasanguza kwacho, nyange mukaenda kwamasanguza imimi iko kuruku kwamunovengana navanhu, mukasvika mukapondwa ikoko munoti kudini, uye munoda kuenda nani. Vamwe vakati aiwa endai nomupurisa wani, mupurisa wasabhuku. Zikanzi mupurisa wasabhuku handindini. Zikanzi achitsvakai mumwe anova ndiye munyori. Munyori akati aiwa ini handikwanisi kuendako, nekuda kuti iniwo ndirimuwo ndinotova neruvenganiso, nyaya yenyu haitokwanisi kuti isvikepa kudzamarawo nyaya yangu dini. Ndangoti ini nyaya ndakutodini ndakwana mafamili ndikutsvaka kunoti kuti deni ndanobatsirwa panyaya idzi, kuti ndo nyaya. Aiwa, ndinotenda sekuru nekutsanangura kwamuri kuita. Sasamusha ndeapi mashoko amunodawo kupa kune vamwe vana samusha zvichida vane pfungwa dzekuti reka ndinotsvaga hoko dzekusimbisa mumusha? Takatarisana nematambudziko amuri kusangana nawo anosanganisira kuzotorwa kwemombe nechi, ndaavoita kuti tishandise mazita nekuti munomuka futi yaimwe mhosva kudarirani ramambo. Ndeapi mazwi amunoda kusiyira kune vamwe vana samusha vari kufunga kunotorawo hoko dzekusimbisa misha? Mashoko andakusira kuna vabereki vandinogara navo, kana kuti vabereki
vanenge vanzwa nenyaya yatiri kurondedzera iyi ngatisafa takatora mishonga n'anga dzedu dzakuda kuwana mari nemishonga asi mishonga yacho inozotipandukira. Ngatiregere kutora mishonga yakafanana neyekuisa zana hoko kana kuita sei. Ngatisimbisane tese vagere pasi pedenga rino, tese tinde kuchinamato tigonopuwa chinamato chinotipa ukoshi hwezita raMwari kuti Mwari agotiyambusa pamabasa ose atinenge tichiita. Zambuko raMwari rinotibatsira panhu zvinhu zvose. Mutenda hangu zita raJesu. Ndinoda futi kukubvunza yangu sekuru kuti muchitsanangura maienda kumabasa avapostora, chii futi chimwe chakaita kuti muzoti ndikanimbomira zvikereke ndimboita zvechivanhu zvaitwa nemadzitateguru angu? Ndingati ipapo kuzona ndiende kukereke ndopandakatangira kuchienda zvinhu zviya zvaa zvakuda kushanga kuchifamba. Ndopandakazvienda kukereke. Kuenda kukereke koko ndakanosvikawo kukereke vakanigamuchirawo nezvakanakawo. Kereke tanga tichitawo shoko resezaro sezvazviri. Hungu zvinhu zvanga zvichiita asi pakukereke zvanga zvingondibatsirawo. Ndikapuwa munamato dzimwe nguva zvaa zvimbonyarara, ndikapuwa munamato dzimwe musuwo zvaa zvichinyarara. Aiwa, ndinotenda sekuru nenguva yamandipa kuti tinge tichinzwisisa matambudziko amuri kusangana nawo semhuri yekwaZimbeva kana kuti kwaNyandoro. Pari zvino ndaikumbirawo nguva ndimbotaura nemukomana wamuri kufamba naye kuti tinzwe kuti zvii zvanga zvichimbotora nzvimbo mukati memusha. Zviro kwazvo izvi ndatenda zvikuru noshuvira batsiro itabva kwamuri. Aiwa, tinotenda. Muri yeZimbabwe vandanga ndichitandara nawo tichinzwa matambudziko avari kusangana nawo semhuri ndivaZimbeva kana kuti vaNyandoro. Vakasumukawo sekusumuka kunoita vamwe vana Samusha vachiti rega ndinotsvaga mishonga yekuti ndisimbise pachivanze pangu, asi havana kuziva kuti vakanga vakunokoromora matambudziko mazhinji aita kuti vazofamba muzuva ranhasi. Vanoti ivo n'anga yakavapa mishonga iyi, mushure mekunge yavapa mishonga iyi yakazotanga kuramba zvinhu izvi zvapanduka kuti aiwa inini handisi rini ndakakupa zvinhu izvi. Vakafamba nenyaya iyi vachizama kuti matambudziko avo abatsirike, asi n'anga iyi yakazosvika pakufa. Nanhasi uno pari zvino vachiri kusangana nematambudziko ekuti vana vari kusvodza pamuviri, vakomana havasi kuroora ende havasi kuita vana. Ivo vacho vanoti munyama dzangu ndinonzwa zvinhu zvinondifamba. Pari zvino regai ndidedze mwanakomana wavo wavari kufamba naye tinzwe kuti chii chiri kutora nzvimbo. Vandigere nawo pari zvino ndimukoma Josias Nyandoro, mwana wasekuru Zimbeva. Arikuda kutitsanangurirawo kuti zvii zviri kutora nzvimbo mukati memhuri yavo. Mukoma Josias, makasimba? Tiripo makadiwo. Aiwa, tiri nani. Kuri sei kurushinga? Kurushinga kutsvene zvako. Aiwa, tinotenda. Kazhinji ukaona munhu asumuka netsoka dzake ati rega ndimbononyeura nyaya kuvakomana veZimNewsBeat TV, panenge paine matambudziko anenge achiitika. Mazhinji acho tanzwa sekuru vachitsanangura, asi imimi ndati ndikupewo mukana wekuti mutitsanangurire kuti zvakatanga sei kuti tizosvika patiri pano nhasi. Ndinotenda. Nyaya iyi yakatanga 2005. Pakaenda baba kunotora mushonga kwaMasangudza. Hazvina kutora gore mushonga uyu wanga wakunetsa. Matambudziko mumhuri anga yavapo. 2016 takambotora vamwe maprofita vachiti vabvise zvinhu izvi pamba, asi vakakundika kubvisa zvinhu. 2017 takatora futi mamwe maprofita maviri ese, asi vakakundika futi zvekare. 2024 uno topatakaenda kune vamwe maprofita kunonamata munin'ino wangu, ndokubva vatsanangura nyaya yedambudziko riri pamba. Tikawirirana naro sokuti dambudziko tatagara tinaro. Tawirirana naro, baba vangu vari kumusha esitatiri kuno kuBhindura. Baba vakazouya kuBhindura, ndokubva taenda navo kuchechi ikokuye, ndokubva vasvika ndobva vabatsirwa sokutsanangura kwavaita. Ndokubva vanzi nemaprofita, dambudziko renyu riri pamba penyu hariperi nokushedza muprofita kuti azobvisa wamashura.
munoramba muchingobhadhara munhu but pasina chinoita sei chinopera. Dambudziko renyu rinotopera nokutoenda kun'anga yakakupai zvinhu izvozvo kuti ite sei itore zvinhu zvayo. Ndo chete solution iripo yokuti mugone kupedza dambudziko riri mumusha menyu. Mukasadaro mukasazvigadzirisa muri vapenyu, mhuri dzenyu idzi dzinosara dzichitambudzika sokutambudzika kwavari kuita izvezvi. Zveshuwa baba vakazvigachira vakapiwa minamato yavakapiwa sokutsanangura kwavaita. Isisu takazoteerana nemaprofita Kumba musi wa 20 July. Tasvika nemaprofita Pamba vakaita basa sokutsanangura kwaitiwa. Kwachena ndipo vakatsanangura vakati sokutsanangura kwatakaita kuye baba ndimi mune kodzero yokuenda kune n'anga yakakupa ichi mushonga mutaure zviri pasi pemwoyo wenyu nokuti imimi ndimi makapandana muri vaviri. Zveshuwa baba vakataura vakati inini mushonga uyu handichauda nokuti wanditambudza wandiparadzanisa nemhuri dzangu. Saka ndakakodzera kuti ndiende ndinodzosera. Shuwa takasumuka Pamba 21 July kuseni semhuri. Maprofita vakangowawo kutiperekedza kuti vangonzwawo zviri kuita sei zviri kutsanangurwa. Ndobva takumbira sabhuku mukuru wemunharaunda tikati handei munonzwa nyaya tiri kunotsanangura uko hatisi kurinda hondo nomunhu asi tirikuda kuti vawirirane nababa sokuwirirana kwavakaita pakutanga. Zveshuwa takasvika kumba kwen'anga baba vakatsanangura nyaya yavo. Vane dambudziko ndofunga mariona rokuti njere dzavo dzinoita dzichiita kunge dzinokata saka zvimwe zvinhu zvazvo zvichikatika. Saka vakabva vatsanangura nyaya yavo vakati Tsano amai vangu imurehwa iyo n'anga imurehwa. Vakati Tsano zvinhu zviya zvamakandipa zvakunditambudza nemhuri dzangu Kumba handati muchitora zvinhu zvenyu. Zvikanzi zvinhu zvangu zvipi? Ndanzi mushonga wamakandipa wamukandigadzirira Pamba uye. Zvikanzi handina mbokupa mushonga iyi. Chandinoziva ndechokuti wakauya panapa uchirwara uchizvibaya-baya. Ndokubva nemwana wako kureva inini. Vakakumbira kuti tirapirewo baba wedu ndikakutemerera nyora dzokurapa urwere hwanga uinaho. Ofu icho urwere hwakatozotanga vatobva kun'anga vatotora mushonga uyu. Saka handina chandinoziva panyaya yauri kutaura uri kutondipuma. Zveshuwa mumwe watati naye muprofita akati ndachikumbira kana imimi musina chamunoziva chivabatsirai muvarape kuzvitemerera kuzvibaya-baya kwavanoita sei kwavanoita. Zveshuwa n'anga yakati ini handichakwanisi nokuti nyaya yavatanga kutaura ihobe. Saka hazvichaita kuti ndichavabatsira. Nyaya yandakutoita ndeyekuti ndakutengesa ng'ombe ndiende kupi kudare kwamambo. Zveshuwa takabva tati zvamaramba yenyu asi nhau yatauya nayo ndiyoyo ende tese tinoiziva sevana tanga takura. Haisi sikireti yekuti makazviita mega usiku makatozviita masikati kuma9 kwakachena vanhu vese vachiita sei vachiona. Saka kana maramba yenyu hatingagona kukumanikidzai. Zvikanzi ndakutotengesa ng'ombe yangu tikati zviri kwamuri. Zveshuwa vakatengesa mombe vakaenda kunomangara nyaya yavo kwamambo. Vasvika kwamambo takashedziwawo neSamuel. Tibva tasvika tikati vakatsanangura nyaya yavo kuti ndakaona baba vauya Pamba pangu nevanhu vavanga vainavo asi vaiti ndive mhuri vachitaura kuti ndine mushonga wandakaisa kumba kwavo ini handina mushonga wandakaisa kumba kwavo ini. Zveshuwawo baba vakatsanangura kuti inini kufa nokuora wandiri kuziva ndiani ndimi makandipa mushonga wokugadzira Pamba. Mambo vakapa judgment kana kuti vakapa mutongo watakafarawo nawo tese mundare imomo vakati kuti nditi iwe Masangudza wakaisa mushonga Pamba pewaridzi iwe uchiramba ndinenge ndakudzvanyirira. Kuti nditi imimi Anyandoro makapuma munhu uroyi imimi muchiti shuwa ndiwe munhu akandigadzirira Pamba ndinenge ndakudzvanyirirai. Saka nyaya iripo ndeyekuti inini handichaziva chokwadi changu chakuchibva kuti mupurisa wandichakupai mofamba. Result chabva kumupurisa wangu pakufamba kwamunenge maita ndokuchaita sei ndo yandichapa mutongo nayo. Zveshuwa takapiwa mupurisa tikasumuka Pamba musi wechipiri. Vataura kuti Mande but sitakasumuka chiri chipiri. Ndokubva taenda kuRushinga kwavanga vachitsanangura. Takasvika pan'anga yokutanga. N'anga yokutanga ndokubva yatsanangura ikati mauya kuzobatsirwa ndimi. Ko muri kundidzimaidzirei kana mauya kuzobatsirwa? Handindima ndivinga kumba kwangu. Ko muri kundidzimaidzirei? Anonzi Manyamusangudza ndiani? Zvikanzi ndini.
zvikanzi nyaya iri apa haisi yekutorerana vakadzi kana kuti kunetsana pamugano ende hamusi hama nehama. Tikati hongu. Zvikasinzi nyaya yenyu iri apa ndeyeushamwari, makapanana zvinhu paushamwari. Baba ndobva wadaira vakati hongu. Zvikasinzi manje zvinhu izvozvo zvaakuchinetsa, saka Masangudza enda unobvisa zvinhu pamba pemunhu. Masangudza akaramba, mumwe akati izvozvo ndo zvandiri kuramba zvokuti ndakaenda kugadzira pamba pake handina. Zvikanzi asi kana ndakunyeperai enda henyu kune vamwe, asi ndaona kumberi kwamuri kuenda futi muchaita se muri kunoudzwa nyaya imwe chete iyo. Zvekare kune vamwe vamakabatsira vakagadzira pamba pavo, kune vanhu vari mumashure vanotokwana 10, verengai munyore pasi. Mupurisa ndiri kuzvinzwa. Zveshuwa zvikanzi handisina kwanichaenda, ndapedza nyaya yenyu. Mangwana acho takaenda kune imwe yechipiri, ing'anga muprofita inonamata chechi yechiedza nerima. Ubva ata akatanga kutishandira nechiprofita, akati ko imimi mauya kuti tubatsire nyaya imwe chete iyo yakatsanangurwa neng'anga. Ko muri kuti dzimaidzirei? Muri kuti dzimaidzirei? Imini ndimauya kuno. Saka akabva watoita kunge zvohasha zvezve maprofita aya. Ndokubva mudzimu watobata. Wabata mudzimu ndokubva wazoenda kwata nguva yangu haisati yakwana kuti ndishande basa. Ndobva mweya mutsvene watanga kuita basa. Zvikasinzi amasangudza batsirwai because pamba penyu pane dambudziko. Dambudziko ravapo nderekuti wese ari kuuya ari kunongedza imimi panyaya yokuti makabatsira vanhu vakati wandei muchivagadzirira pamba. Saka ndiri kuona nababa ava vari kuchema futi nemi makavagadzirira pamba pavo. Saka chokwadi chiripo ndechokuti endai munobvisa mushonga uri pai, uri pamba pavanyandoro kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndokubva tazoenda pane wechitatu. Wechitatu isisi tanga tiriwo kutevera, ivo ndo vaitsvaga maprofita yavo. Ndobva wati kune vari kuna Mukonde, vanzi nemwana variko, kune maprofita akawanda. Zveshuwa takaenda kuna Mukonde sokutsanangura kwavaita. Tasvika kuna Mukonde kuyo, vakabva vanzi ko mauya nenyanga yekuda kuti dzimaidza kuti zviite sei nemaprofita aya. Ndobva zvanzi musondozitora mbiya uko uvagezese mhepo kuitira kuti vabvise mweya wakaita se wainawo kuti dzimaidza. Zveshuwa wakabva vanzi baba Vanyandoro namasangudza uyai kuno kumberi, ndokubva vaenda zvikanzi batana maoko, ndobva vabatana. Ndokubva vadzoka kwatiri vana zvikasinzi imimi muri mwana waNyandoro, ndikati hongu. Zvikanzi uri mwana wamasangudza, zvikanzi hongu. Zvikasinzi imimi muri vaviri munofana kutowirirana nekuti zvakaitika pavanhu ava vaviri ava manga musipo. Vanhu vaviri ava vakatoita nekuwirirana kwavo, saka imimi hamufanira kuvengana. Ndobva vaenda kuna nababa zvikanzi batanai maoko, ndobva vasumudza maoko aya. Zvikanzi vasumudzei katatu, ndo pakatanga kuchitsanangurwa nyaya yamasangudza yokubva kuti vawane urombo hwaurapwa hwavainaho kwavakahutangira kusvika pavakazosvika pabo baba urombwa ihwohwo. Zvese zvakabva zvanzi bvu pachena. Havana kuwana chokupikisa panyaya iyoyo zvavakaita pang'anga yokutanga. Tiri kufamba kudaro, n'anga yanga yakutorwara. Nangoti patakasumuka chipiri, n'anga yanga ichirwara. Ikatoenda pa health worker kuti itorwe ropa kuti malaria, because vaiti ma symptoms andiri kunzwa imalaria. Ndiri kana ndikatestwa malaria haibatike, but nditoziva kuti imalaria. Zvesho vakatestiwa vakatadza kubatiwa malaria iyayo, vakazotengerwa mapiritsi $4 nemwana wavo, ndo yavanga kuita se vakunwa. Vakatonzi mapiritsi aya hamufanirwi kuramba muchaputa foja, chimbomirai kuputa foja kuitira kuti mapiritsi aite se ashande. Asi iyo foja vaiita se vaiputa chete pese ipapo. Ini ndaitowadzumawo zvokuti kana pataifamba ipapo taita sevanhu vakavengana. Taitotaura nyaya tichitoseka panguva yekuti tiri kutandara. Saka taitotaura ndichiti asekuru, handiti maudziwa unzi regerai kuputa foja, zvinokupai dambudziko futi. Saka takasvika pazuva rokuti tadzokera neresult kwamambo yava Sande isusu tatisina chokutaura, mupurisa wamambo ndiye anga ane chokutaura. Zvikasinzi ko Masangudza wachona ari kupi. Zvikasinzi ndakaenda kumba kwake ndikamuudza kuti uri kudiwa kudare kwamambo, haana kuuya mupurisa uyu. Zvikanzi haana kuuya. Zvikasinzi manje mutemo watinoita kuno kudaro ndokuti kana munhu audzwa apiwa summon kuti ari kudiwa akaregedza kuuya asina kupa chikonzero, tinenge tichiti apwa padare panyaya yake. Saka tinotonga nechidhina. Ndokubva vapa judgment. Vapa judgment yavo vakataura vakati ngaaenda anobvisa mushonga
pamba pawanyandoro wodzosera expense yemari yavakashandisa pakufamba kwavaiita yese. Ndokubva vandishedza vakati unofanirwa kubvisa $20 re-LC form. Bepa iri i-judgment form raunogara naro imimi semhuri yekwanyandoro. Kuitira kana vakada kuzoenda kana kunga kukoti kana kupi kana kuda kusimudza nyaya imimi munongobudisa bepa ripi iroro. Zveshuwa takawirirana nazvo ndikabvisa $20 iyi. Ndokubva ndati judgment form racho zvikasenzi judgment form renyu richazoteera nomupurisa paanouya kuzozivisa masangudza nezvenyaya yemutongo watuhwa mupi muno mudare. Saka achauya nejudgment form renyu wokusikirai. Pari zvino toda kuti rifotokopiwe roita mapepa mangani 2. Rokutanga richasara kuno kwamambo, rechipiri muchagara muinaro imini. Saka ndokubva tabuda mudare mamambo. Chipiri vakabva vauya mupurisa kumba kwamasangudza. Ndobva vasvika ndobva vapa masangudza bepa remaminetse kwamambo kuti auye azobvisa mushonga pamba. Masangudza akati nini handina kugutsikana nemutongo uyu, ndoda kuita appeal. Saka mupurisa akabva adzokera nejudgment form riya riyakwani kwamambo, haana kurisiya kumba. Ini ndatova kuno kupurazi kubhindura, ndangada kuita zvefoni zvokungotaurirana pafoni. Saka Saturday ndo patakazofonerwa zvichinzi masangudza waya aita appeal kwamambo iye mumwe chete iye. Ndikati ndokubva ndafona kuna machinda amambo ndikati tiri kukumbirawo kuti muite further because nyaya iyi yasvika tisina kugadzirira. Samoni yasvika tisina kugadzirira. Zvesho vakandinzwisisawo. Ndokubva variita further next Sunday. Next Sunday iyoyo isati yasvika chipiri n'anga yakabva yaita se yakabva yafa. Apa yange yatoturika nyaya kudai ndokubva yafa. Saka ndakatorelaxisawo kumba ndichiti sezvo complain ndadi ashaya kureva kuti kudare kwamamba kuchisina munhu. Kuma 7 yeSaturday next week yacho ndo ndakabva ndafonerwa nomunin'ina zvikasenza muri kuuya here kudare. Ndikati ndinoya seiko handiti complain wacho ndiye akafa here. Zvikasenze aiwa vana vacho ndo vaita vaita take off nyaya. Zveshuwa ndakafamba neusiku kuenda kupi kudare. Svika kudare kwekuya zvikasenzi ndokubva yapiwa statement yokusvika kwatakaita pamba inova ndiyo statement yokutanga yakapiwa futi namasangudza kuti ndakaona vanyandoro vachiuya pamba nemhuri vachitaura so ndo zvavakaita. Asi vakazowedzera vachiti vakatora dhaga vakatora baba picture vakatobvunza kuti ko uri kunditorerei picture, ko dhaga rangu uri kuenda naro kupi. Saka ndo nyaya yatauya naye muno mudare. Ndokubva ndanzibvunza mibvunzo 3 panyaya yaita se yataurwa. Ndopandakavabvunza ndikati nyaya iyi yakasiyana here nenyaya yatakabva nayo mudare last week. Zvikasinzi yakasiyana, makurukota ndiye anga kutoita kunge kundithreatena kundikaripira nyaya ipi. Zvikasinzi yakasiyana, iwe pindura mubvunzo waita se wenyaya yataurwa. Ndopandakati saka ini handichisina mubvunzo wandichaita se wandichabvunza, chirega ndipinde munyaya yangu zvizere. Ndakabva ndadzokera futi munyaya yekutanga iye masvikira takaita pamba pawo nemafambiro atakazoita nen'anga kuenda kunobatsirwa nemaprofita nokuzopiwa judgment kwaakaita. Ndobva ndabvunza mubvunzo pekupedzisira ndikati saka n'anga yaimirira here kuti izoita appeal court mambo vapa judgment, uye vakaregera sei dhaga richienda ivo vakachitori neumbowo hwokuti shuwa dhaga vanhu vatora dhaga iri vari kuenda naro. Vakadii kumimira kuti vanhu ndo paitotangira nyaya kozi itori neumbowo kai. Vakadii vakaregera sei vanhu vachienda nedhaga. But zvese zvandaitaura izvozvo zvanga zvisisina basa pakutongwa kwaita nyaya iyoyo because vese macomplainant achona nemakurukota vacho nanga vatova against nini. Zvokuratidza kuti panga paine zvanga zvatoitika zvokubhadharana. Ndakava nofungidzire iyoyo ende ndizvo zvakazoitika nekuti ndakazoita tsvakiridzo. Tiri kuda maprofita yamakatora yakagadzira pamba penyu nokuti mimi ndimakonzera kuita se kufa kwemunhu. Saka tiri kuda maprofita iya yakagadzira pamba penyu vakauraya munhu. Ndikati isusu hatina kuuraya munhu. Zvikanzi makazosvika sei pamba pemunhu musina mvumo. Tikati isusu takangoti sevagarisana kozi n'anga iyoyo ndiye muvillage mumwe chetemo sevagarisana. Baba vakaenda kun'anga vakakumbira mushonga
vari vaviri. Saka takangoti bheta vataurirane futi vari vangani? Vari vaviri. Isusu tichinzwa. Saka ng'anga yakaramba ndozvatisvitsa pano. Zvikasinzi saka you are the killers. Saka munofana kubhadhara ndikuda maprofita pano. Zveshuwa ndakauya kuno kubhindura ndikatora maprofita ndikadzokera nayo. Ndasvika ikoko vakangonzi imimi makasvika nanyandoro pamba peng'anga. Zvikanzi hongu. Zvikasinzi imi kusvika kwamakaita munhu obva asara achifa anonzi auraya ndiani. Saka mune mhosva sainai. Saka ini ndakabva ndaramba kusaina ndikati inini handisi kusaina because handisi kuwirana nenyaya yamaita se yamatonga. Handisi kuwirana naye saka handisi kusaina. Handina chandosaina because handina kuuraya munhu. Kana ndauraya munhu endesai nyaya yacho kumapurisa. Abayiwa nebanga here? Aibudiswa poison here? Apfurwa nepfuti here? Ndamuuraya hawo mune exhibit yacho here? Zvikasinzi saina vese vakabva vatondikaripira mudare imomo. Saina uya usaine vamwe vachiti saina nyaya inozokuipira mangwana iyi. Ndikati aiwa ina handisi kusaina nyaya ndisingazivi. Nyaya yanga ina kutongwa zvakanaka. Zvikanzi kana isina kutongwa zvakanaka enda unoapiya kumwe. Ndikati nyaya yanga ina kutongwa zvakanaka. Ndiri kuda judgment form rangu rokutanga renyaya yangu yokutanga kuti nyaya iyi tigone kuita se kuitsanangura. Vakabva vati judgment form rokutanga hatisi kukupa, takudhira nejudgment form rechituru rinova ndiro rakazouya nababa ava ravachisiyirwa mushure mekunge vakutora mombe mudanga dzaamai. Vakabva varamba kundipa judgment form rangu riye. Maprofita vakataura vakati tanga tichiti dai zvichibvira muri yokufirwa nababa eng'anga iyi ibatsirwe bhosi dambudziko ratova mumba mani mavo. Saka tatati ibatsirwe tigone kuita se kuvabatsira bhosi yezvinezvi mukutaura kuti mukupomera isusu kuti tisitaurayachi mudharawo of which hatina kuenda kumba kwavo, hatina kugadzira kumba kwavo, takagadzira kumba kwaNyandoro ndiko takagadzira iri chengetedzo yekumba kwani kwavo. Saka zvakutoda kutoti vabatsirwe dambudziko ririmo mumusha. Zvikasinzi nemumwe mwana wacho kana zviite vanhu ngavaende kujeri. Mambo ndopa vakati vakaenda kujeri asi dambudziko imimi munenge muinaro. Saka zvavari kutotaura kuti mubatsirwe ndozvinotoita. Uyai musaini. Saka takabva taramba kusaina kwacho ndobva tabuda. Vakabva vati kana musingadi kusaina uchibudai ndobva tabuda ndobva tatopinda motikari ndobva tadzokera kuno kubhindura. Tiri murodhi tiri kuuya vakabva vafona sekretari wamambo wacho nakati ko mazoti kudii nenyaya yemhuri yekomasangudza kuti ibatsirwe. Maprofita yakabva vandipa foni ndobva ndapindura ndikati maprofita ndini ndakayatora kumba kwedu. Saka imimi kana mandipa judgment form rangu rokutanga sokutaura kwandiri kuita maprofita yanouya kogadzisa nyaya yekwamasangudza. Asi kana musina kundipa judgment form rangu havasi kuzouya ikoko nokuti ndini ndakavatakura kuti vauye ikoko vachigadzira pamba pedu. Saka kubva wepapa vana kuzobvira vakafona kwakaita 2 weeks. Rechi3 musi wechipiri ndopa ndiri kufonirwa unzi vauya kotora ng'ombe dzaamai kumba. Vatora ng'ombe dzaamai chitatu baba nezuro vakabva vasvika vachiuya nebepa ravakauya naro iri. Tiri ipapo hangu ndoda kukudzoserai kumashure kuti baba vachisumuka mune matambudziko ere amaisangana nawo semhuri zvikazoita kuti vasumuke vachiti ndaunotsvaga zvekugadzirisa musha. Kumashure kwanga kusina dambudziko. Dambudziko rakazouya mushure mekunge vagadzira pamba ndopakazotanga dambudziko. Nhasi uno vabva kunotora mishonga yekuti vagadzire pamba iyi ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo imimi sevana? Isusu sevana sokutsanangura kwavaita mbereko rekunetsa kuroora vakadzi vachingoenda zviri kuwanika muvana. Vanasikanawo vari kungoitawo vana vachita se vachidarikira mukufamba vari kungobva vabata nyaya imwe chete iyo. Sevana chakazoita kuti muone kuti apa panenge pane dambudziko apapa chii chamakatanga kuona? Chatakatanga kuona kuti tizive kuti pane dambudziko inyaya yavo ivo baba. Nokuti pavakagadzira pamba hazvina kutora gore vakabva vatanga kuita dambudziko remakumbo yavaya nepfungwa. Nditi mamuchinzwa kutsanangura kwavanga vachiita zvinonga vachitotanga vachitozvisanganisa. Tinotenda hedu kuti zvinenge zviri kuita zvibengenuka nokubatsirwa kwavakaita pati dambudziko vatori naro rakabva ratanga papi ipapo. Zvinhu zvavari kutaura zvaifamba mumuviri zveshuwa vaitozvibaya-baya zvekuti tese kana tiripo tikange taenda kuvaona so taitonzwa kutorwadziwa
kupererwa nazvo vozi vaitotora tsono vachiita se vachizvibaya-baya so vachiti ndiri kufambiwa nezvinhu asi isusu tichinzwa nyaya yacho nekuti zvinhu izvozvo ndo mushonga wacho vaitoshanda sedambudziko kumhuri mushonga iwoyo wakatemererwa munyama ndo wanga wakushanda sedambudziko kumhuri dzipi idzodzi wanga wakuzvibaya-baya nawo zvabva ipapo amai vakabva vaita dambudziko isusu sevana hatina kuziva kuti vanhu vaseparata dzimba amai nababa taingoti vanhu vari pamwe chete but tainzwa amai vachitaura kuti baba ngavarore mumwe mukadzi baba ngavarore mumwe mukadzi but taingoti pamwe kuwirirana kwani kwavo asi chikonzero chaiva chii chakaita kuti vazoti nyaya yokuti mushonga uyo wanga wapanduka saka wanga usisada munhu mukadzi mumba saka vakabva vaseparata dzimba vaisangana nei amai vakapinda mumba hadisi kuzva zvakuda ivo vachipindura vari vega saamai asi ndo matsanangurira vaingoita kwatiri sevana kuti dambudziko ranga ravapo handiti maona saka vadaro amai vachienda kuchechi mhuri dzichitambudzika pakabva pauya chikamu chekuda cherufu kumhuri amai vaizoenda vachipiwa munamato yekuti vavhikire kuti mhuri dzisasangana nerufu saka vakabva vachinzi ivava ndo vari kuvhikirira mhuri kuti dzisaita se dzisafe saka vanga vakuitwa teki ndo pamanzi vachitsanangura kuti pavakamboenda kumunda vakachuka gumbo rokutanga ndokubva varapiwa ndokubva vazoenda futi kumunda kechitundu bva vachoka rimwe gumbo racho futi ndakabva ndavatora kupurazi ndobva ndaakumbogara navo ndichivarapisa bva vazodzokera vaita se vasimba ivo baba vacho navo vakamborwarawo futi zvanda ndichataura zvezvo kuti ma2017 vanga varwara tikavatora tikafamba navo kanzi kumba kunofanira kugadzirwa kuda kubviswa zvinhu tikatora maprofita akaenda akatadza kubvisa zvinhu handiti maona kusvikira amai vakunzi ndivo ngavachitoenda pachikamu chokuti vaite se vafe vakabva vatiza pamba kubva kwavakaita pamba chikamu chakatobatwa kuhama dzavo ndokubva vatumirwa mari ndokubva vauya kuno kuHarare kuhama dzavo vachinzi vashandirwa saka isisu takabva taona sevana kuti tikachengeterwa amai vedu nanasekuru isusu tiripo ndobva tatora amai ndobva taita se ndobva tagara nawo ndakagara nawo gore nehafu kubva gore rapera kusvika izvezvi ndichiri navo kumba kutotanga kuonana nababa kuonana nezuro but pese apa vaitoti kana baba wachiuya amai vaitoita se vaitotiza zvaitondishungurudza inini mumwoyo kuti saka zvinozopera sei nezuro ndo pavakazotanga kuita se kuonana but vakatotanga vatiza vakati andida kutanga ndatsvaga munamato yekuti tikwanise kuita se kuonana because handisi kuziva kuti dambudziko riripo here kana kuti haripo saka ndotanga tabatsirwa zvisho vakatotanga vabatsirwa kuti vaonane nani nababa fuishi ndo dambudziko riri kunetsa mumusha imimiwo muchitarisa munoda kutiwo chii mashoko amunoda kusiyira kuna nababa kana kuti kune vabereki vanosumuka vachiti takutsvaga mishonga yekusimbisa misha? Inini mashoko andinosiyira kune vabereki kana kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti izvi zvokutora muchigadzira pamba kana kutsigisa pamba ndezvekare hazvina hwendo, matambudziko agara angoriko nenyaya yokutsigisa pamba iyi. Taizviona vamwe vaitadza kuroorwa, vamwe mabasa achawanike nokuburikidza nokutsigisa pamba, saka matambudziko yakagara aripo. Saka hazvina hwendo kugara wasiya zvakatokosha. Ndozvo zvandosiyira kumhuri yeZimbabwe. Zvakakosha kuti kana waona zvako zvanetsa zviri nani kuenda kunobatsirwa kumaprofita kana kunamata kunotopedza zvese. Ewa, ndinotenda mukoma Josias Nyandoro nenguva yamatipa kuti tinzwe matambudziko amuri kusangana nawo. Ndine kutenda futi kuti rubatsiro rwamuri kutsvaga mucharuwana nenguva pfupi pfupi. Tinotenda. Vandanga ndichitaura nawo ndimukoma Josias Nyandoro vanova mwana wasekuru Zimbeva, vatatanga kutaura nawo vachititsanangurira mafambiro avakaita vachinotora mushonga wekutsigisa musha wazovapa matambudziko ese avanga vachitsanangura kuti munyama dzavo vane zvinhu zvavanonzwa zvichivafamba. Vana vasikana vari kungosvodza pamuviri, vari vakomana havasi kukwanisa kuroora kana kugara mumamarriages. Chinonyanyorwadza kana kukahadzisa panyaya yavo ndechekuti munhu akavapa mishonga iyi sawira wavo akazosvika mukushaya achiramba kuti handizi rini ndakakupai mishonga iyi. Ndinoda kukutendai netsigiro yamunotipa seZim News Beat TV. Nditirambai muchilike, muchisubscribe nekushare maprograms ese atinokupai. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere ndichiti chisarai.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.